Famba zvakanaka mzukuru. Aiwa ndinotenda sekuru. Inobata mbereko usacha. Zvaendwa izvi. Iende mzukuru. Famba zvakanaka. Vamwe vari kuda mbereko pindai. Hambe madam. Azvedu zvinoti. Varume ngavasare panze. Varume ngavasare panze. Kotogosara sei hanti ndini. Murume ndiye unotakura nhumbe. Handini ndinoitisa kasekuru. Aiwa. Chakudana kana da kukudai muno. Eya mzukuru. Makadii sekuru. Toti kunobiwa mzukuru. Kwakarema sekuru. Yaramba mbereko. Yaramba sekuru. Aiwa usacha mzukuru. Shuwa ere. Inde mzukuru. Pana ndina mushonga wandinokupa inobata kawani nawa. Shuwa ere sekuru. Saka mushonga uyu vanji. Unoda mwana mukomana kana musikana? Chero sekuru. Aina maka mzukuru. Ndinoutora mu. Ndosungirira kuzasi kwako. Alright. Ndasa kuzasi kwako unoda kutsindirwa manje. Oh. Saka idadi kuite sei mzukuru? Mzukuru. Rara yako hapa mzukuru. Ndo pateswa mbede uyu. Rara mzukuru. Izvezvi. Tatoza mushonga tototsindira izvezvi mzukuru. Kwanisa kutsindira. Unoda mbishi kana kuti unoda yakaipa mzukuru? Rara mzukuru, rara. Tikuise mushonga tototsindira mzukuru. Panondivhurira pa mzukuru.